zangu. Aiwa zaenda na bujo. Akatostika. Achitaura chiro. Aiwa wacho anga achitaura zvasingameki kana sense. Kutange ane marandi. Ndi aishandisa makoini masense. Kutange ane spenda every sense. Aiwi ndichatomutya mashiki. Aiza kuita kunge firiji. Ishakine pesi yekaki. Pesi yekaki ndakazoiona pakaitiri kukapenisi. Kakagaro yekuti. Ndo shuga yema lemonika. Chibonjo. Naiwi gaya takiopiwa novako nemazenge. Apa gaya tikada kwa kupisa tisiste takuba. Chikwa chepura. Chimwe chepuranga uri kuchiziva iwewe zvakufanana netemwa raiti resola kana kusina mauyari raiti kana booster rekiti iwe booster harizi rekiti booster ritorire mashuti istino bhaiza futi ndebvu dzepo kuona ndine kiti kristi kiti shuti riti kiti neriti kana kungoti fake iti. Ndinenge ndakatoniwa nezvakawanda ka. Saka unotsika. Ndichoti nazotsika. But ndozvinoitika kumusha kwedu ka. I understand. Timurangu ndimi munoita kuti zvese zvifane. Rambai muti like. Rambai muti like. Nekukomenda.